kunyanya dzakanyanya kunaka idzodzidza ana chivhaiti ndedzevanhu vakadi idzodzi vapenyu chaivo motikari dzakanyanya kunaka dzinovanetsa kuwana. Haleluya. But unoona opposite manje yakaitwa naMwari ndekuti vanhu vakaipa ndo vane machances yokugara zvakanaka panyika panapa paupenyu huno. Vana wiki neyo ndo vane machances yokugara mushe panyika panapa. Haleluya. Why? Nokuti imbavha. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. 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 Haleluya. Ndo paunoona kuti kana tichienda kuchikoro kunodzidza tinoshandisa pfungwa dzedu dzenyama. Hazvina chokuita naMwari izvozvo. Ndosaka Mwari achizonongedzera vanhu kuti imi kufunga kwenyu imi hakuzi kwani. Why? Nekuti kwenyu ndekwenyama kunobva mubrain. Imi munoshandisa brain kufunga. Ina handishandise brain. Mwari hashandise brain. Amen. Hallelujah. Ukatarisa brain ndo dzinokondrola even sight yemunhu kuti aone. Nokondrwa nei? Nebrain. But unonzwa Paulo akuti isusu manje hatifambi nekuona. We don't move by sight, but we move by faith. Saka faith haikondrolwe nebrain sesight yemaziso. Faith inokondrolwa nespirit. Saka kufunga kwefaith nekufunga kweflesh kwakasiyana. Uya hakupindirani. Hallelujah. Amen. Saka shoko rikati munhu afa munenge muinaye muchotamba mese bhora ari central striker wenyu iye akadi akafa. Shoko rikati munhu afa munenge muinaye ari chief executive officer wekambani yamunoshandira iye akadi. Imi muchitomushandirawo makadiwo futi. Asi achitogeza achibva kumba makuseni achienda kubasa kudhiraivha mota kudai. Mota hadzidhiraivhwa nawapenyuka. Zhinji dzacho dzodhiraivhwa navanhu vakafa. Kunyanya dzakanyanya kunaka idzodzidza ana chivhaiti ndedzevanhu vakadi idzodzi. Vapenyu chaivo motikari dzakanyanya kunaka dzinovanetsa kuwana. Haleluya. Haleluya. Unozwa Jesu achiti mweya ndiye anoraramisa asi nyama haina maturo. Mashoko andakareva kwamuri ndo mweya neupenyu. Saka tiri kukuparidzirai mweya neupenyu kuti imi muve neupenyu. Nokuti patakasikwa takapiwa upenyu. Ndokubva Mwari ati kuti muchengetedze upenyu musadye mafurutsi emuti. Ewo kwainzi kudya kwausingarevi kutema uchisa mukanwa. Haleluya. Kwainzi kudya kwaiva kuteerera. Amen. Saka vanhu vaifanira kuteerera Mwari vaisafanira kuteerera Satani. Nokuti munda maive nemiti miiri. Muti woupenyu anova ndiye Kristu. Muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa ndiye dhiabhorosi. Saka musadye muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Kureva kuti musateerere dhiabhorosi. Musateerere gospel rani raSatani. Mukariteerera munofa. Kureva kuti munhu wenyu mukati anodi anofa. Saka gospel raSatani ipoison kumunhu wemweya wemukati. But chikafu kumunhu wokunze. Hey. Hallelujah. Ndiri kuti prosperity gospel ipoison kumunhu womukati but chikafu kumunhu wokunze. Nokuti munhu wokunze akatenda prosperity anotanga makambani akaita mari. But mari iri kuitwa mukambani haina chokuita nemunhu womukati. Mota dziri kutengwa hadzina chokuita nemunhu womukati. Panoparira munhu wenyama akatenga mota dzake nemota dzodiwo. Panoparira munhu wenyama akavaka makambani nemakambani adiwo. Ndosaka muchiona kuti kana ukafa nhasi wakavaka imba kuBorodale hauchadiwa mumba imomo 2 weeks.
Hey. Haleluya. Ukafa nhasi uine mbakubhorodhewa, unongonotorwa kumochari wosvikaiswa mumba for just some hours. Uchimbowaburiswa uchienda kunoraswa. Haudiwe mumba. Kurava kuti hausina chekuita nei nemba. Haleluya. Unozwa vakutobvunza nakuri kuti anochengetwa rini. Munhu hafanira kugara mumba kudai. Hafanira kugara mumba kudai. Kumazuva ese angachigarawo. Mumba mani kweyo. Hamuzi make. Kuma kuti hafanira kugara mumba make sei. Haleluya. Kureva kuti kana wasvika pastage ye hauchanzi munhu. Ndosaka vachiti bhodhi yake yadi yauya, havati yauya, vanoti bhodhi yake. Kana muchivhura bhosi mukuti tikuita board viewing, kunyange muchinyepenyu, nekuti munongoona face chete. Face haisiyo bhodhi. Saka yeye inonzi face viewing ye, haisi board viewing ba. Kunyeperana kuya kwamuneta, kutadza kuziva chirungu. Haleluya. Makafunda maZimbabwe pachirungu chakakuvhekisai paya. Chikuita board viewing. Varume vakuru vatarisa kumeso kwomunhu akafora. Aya, onai board inobva kutsoka kusvika kupi. Saka vhurai bhokisi riya rese muone board. Ende kana muchiona board hamuoni machira. Machira eboard. Jesu vakamuka makaona imgwa. Makaona machira. Ko board yanga isimo. Haleluya. Ameni. Inzwa matauriro aJesu. Teerera matauriro emurume. Matauriro aJesu anoda kunzikwa. Hazvidi kungoverengwa. Zvoda kunzwa Jesu aiti chii. Ehe. Haleluya. Yes. Musashamiswa naizvozvo. Vose vari mumabwiro vachanzwa inzwi rake. Vachabuda mumabwiro. Vakaita zvakanaka kureva kuti vakatenda. Vachamukira kuupenyu. Kureva kuti vasina kutenda vanomuka kwokutongwa kuendwa kugehena. Saka vese vakatenda nevasina vari kudi vari kumuka, but kunoendwa ndokunosiyana. Amen. Saka izvozvi regedza hako kutenda shoko iri, but be sure kuti uchamuka. Wafa utakuviga kuGlen Forest uchadi, but kwauri kuzoenda wamuka manje. Ende iyoyo ndo inonzi last destiny yako iyo. Hakusina reverse ikoko. Saka mukana unawo iye zvine tichiruparidza kudai kuti ugadzirise apa uzomuka uende kuupenyu. Yeah. Hey. Inzwai. Mwari hana kumboita hasten his judgment pamusoro pezvivi zviri kuitwa navanhu panyika. Akapa vanhu mukana wakareba kuti parege kuzova nemunhu anoti ini makandikurumidzira ndaida kuzotenda next week yacho. Kutongwa hakukurumidze kuuya pamusoro pezvivi. Anokupai mukana wokuti mutendeuke kana kuti murege kutendeuka ozokuparadzai. Inzwa, nekuda kwokuti judgment yaMwari haisi kukasika kuuya, mwoyo yevanakomana vevanhu inotsungirira kuita zvivi. Haleluya. Ameni. Mwari achikuregedzai muchiita zvivi kudai. Ameni. Ndosaka uchinzwa Peter achiti Mwari anochengeta vasakarurama kuti vave pakudi pakurohwa, uye achichengeta vakarurama kuti vazogara nhaka youpenyu husingaperi. Saka anoita mwoyo murefu nevanhu vakaipa kuti vazadzise kusarurama kwani, zvokuti kana waakutongwa hauna excuse yaunopa. Kusarurama kwako kunei kwakazara iri 100%. Hakuna munhu achatongwa aine 2% ane righteous. Unotongwa iri 100% zvokuti hauna kana excuse. Saka izvozvi ari kukuregedzai muchidi achikuparidzira evhangeri vakomana ndo upenyu.
imuchiti haiwa vanotuka pamachechi, vanotuka pamafundisi, isa hativateereri, ndo pandinobhowa ivapo. Muchiregedza kutenda. Wotenda unofa wovigo, usina kutenda. Vaituka pamafundisi. Iyo excuse hausi kuzoipa kuna Mwari iyo. Yokuti ndakaregedza kutenda musi waFriday nokuti vanga vaituka pamafundisi. Haleluya. Mwari anokubvunza kuti kwandinonge ndakanyora kuti tuka. Ranga aita zvandakanyora paya. Saka iwana kurambidza kuti ukonga urani. Haleluya. Kwa ini shoko rangu harina kunyora kuti kune kereke imwe chete. Kwa makereke awaiti makereke ari kutukwa ndapi. Kwa kutoregedza kutenda kuti patukwa makereke api. Unoziva Mwari hapindurwe. Unozongomirira kuti chitaura henyu zvekuita ndiite. Wonzi okay chienda. Ende kwaari kuenda kwacho kune zavirira remoto wakapetwa ka7. Haleluya. Kunenge kuine moto unopisa mumwe moto. Zvokuti moto wamuri kugosa nyama pabhuraiweyo unopiswa naiwoyo. Zvino iwo chiti ukatsva naiwo bhuraiwe unoti ndatsva. Unopiswa iwoyo. Ende iwocho uri kupisa webhurai ndo uri kuenda kunokupisa iwe. Iwe itya Mwari iwe. Haleluya. Saka vhangeri yatiri kutaura ndeyekuti vanhu vakafa vari mumakuva agere panapa vadi vamuke, vamukire kuupenyu usingaperi. Haleluya. Shoko rinoti he has crossed over from death to life. Kuraya kuti inonzi cross over. It's not from 31 December to 1 January. Haisiyo cross over baya. Inonzi cross over is from death to life. Hallelujah. Ash imboverenga kayo. Iverenge unzwe inonzi cross over. Makaita cross over kora kapera ka? 5:24 John. I tell you the truth. Whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life and will not be condemned. He has crossed over from death to life. Saka cross over wenzwa. Chireka kupedzerwa nguva muchiunganidzwa musi wa31 December. Muchiti pa cross over night. Hallelujah. Rega kuti tiri pa cross over night. Musi wa31 December. Haisiyo cross over. Cross over is from death to life. Kubva murufu uchienda muupenyu. Zvino chinokumutsa kuti uite cross over is the word of God. Ndo rinokucrossesa over from death to life. Saka pane bridge uda kuyambuka. Hallelujah. Kunyangwe mutadzi akaita zvakaipa ka100 akava nemazuva mazhinji kuita 116 years. Kunyangwe zvakadaro ndinoziva zviro kwazvo kuti vanotya Mwari, vanotya pamberi pake ndo vachagara zvakanaka. But unoona opposite manje yakaitwa naMwari ndeyekuti vanhu vakaipa ndo vane machances yokugara zvakanaka panyika panapa paupenyu uno. Vana wiki neyo ndo vane machances yokugara mushe panyika panapa. Hallelujah. Why? Nokuti imbavha. Amen. There's something else meaningless that occurs on earth. Righteous men. Get what the wicked deserve. And the wicked men get what the righteous deserve. Kuraya kuti ma wicked people vanogara life yakanaka inodeservwa nevanhu vari righteous. Panyika pana vanhu vari righteous vanogara life inorwadza inodeservwa nema wicked panyika pana. But kana takubva panapa takuenda kuupenyu unouya zvinoita vice versa. Vanga vachirarama life inorwadza ndo vanonogara mutambarakede upenyu usingaperi. Vanga vachirarama life yakanaka ndo vari kupinda moto. Hallelujah. Ndo zvazvakaita. This I say is
And this is meaningless. Amen. Yes. Jeremiah ubva atiwo kuti pachapter 5 verse 26. Anoti Nokuti vanhu vakaipa varipo pakati pavanhu vangu. vanhu vakaipa varipo pakati pevanhu vangu. Vanorindira sevanogarira shiri. Vanoita kurindira sevanogarira shiri. Vanoteya musungo. Vanoteya misungo. Vanobata vanhu. Vanobata vanhu Sedendere rizere neshiri. sedendere rizere neshiri. Naizvozvo dzimba dzavo Dzimba dzavo dzizere nekunyengera. nemhaka iyo. Nemhaka iyi Vakura. vakura, Vafuma. vapfuma, Vakora. vakora kuita masoseji mugosi kudai. Vanobwinya ukaona vakapfeka iwe wakamboona chivhaya akamira namunanga kwere kuita kukora kudai chivhaya. Akora mufana uya asimba. Haleluya. Hey. Zvinoitika panyika izvi. Amen. Haleluya. Ndo zvakatenderwa naMwari kuti zvidi zviitike. Haleluya. Ameni. Dai Mwari vatibatsira. Dai Mwari vatidi. Ndo saka uchinzwa mumwe munyori achiti chinhu chandakaona chinoshamisa panyika chokuti madzimambo vanofamba netsoka kudai. Vakada kuenda kwamurewa itsoka. Pati varanda vanofamba nemabhiza kudai. Madzimambo achifamba netsoka. Ari kunzi madzimambo anofamba netsoka ndani? Haleluya. Ameni. Ndo aitaurwa nemumwe mutauri achiti Mwari ndimambo wemadzimambo nashe wemadzishe. Madzimambo acho ndapi? Ameni. Unonzwa John akutaura mubhuku yazvakazarwa chapter 1 verse 6 achiti akatiita ushe nevaprista. Unonzi ushe umambo kureva kuti akatiita madzimambo. Saka Kristu ndimambo wemadzimambo. Haasi mambo waana Biden naana Mnangagwa. Ndimambo wevanotenda. Vanotenda ndo madzimambo, ndiwo ushe hwaMwari. Kureva kuti tisu. Saka ndimambo wani? Wedu. Haleluya. Saka isu tisu madzimambo ari kufamba nei? Netsoka. Varanda vachirova convoy yekuti ikapfuura muna Julius munombomira kufema kusvika dzaenda. Varanda. Haleluya. Varanda wekuti pamweya varanda. Kunyangwe nepanyika vai? Iwe nepanyika pano varanda because they are servants. Unoziva kuti civil servant. Haleluya. Kupinza munhu basa kuti ndakuemploya kuti undiite zvandiri kuda pana. Osumuka mangwana okuisira maoko momwe otaura kuti iwe hauna right yekundiudza izvi kana ndichipfuura ibva munzira. Wakanga ndiri employer wako here? Ndatozozviona after 5 years. Pandenda kuda kuemployiwa newe ndopototanga kutaura nyaya yacho. Yes, nezvibva muroti. Haleluya. Ukanzarwa pakambani pako kanjani nemushandi wakapinza basa anosenza zvoenda kumbere. Unamudzinga. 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 Saka muchadzinga rini? Haleluya. Ukaona waita mushandi anokunetsa kudzinga wapinda busy. Uri pataiti zvekuti Haleluya. Ndo mashoko acho. 9:16 muparidzi. Ndakati uchenjeri hunopfuura simba. Uchenjeri hunopfuura simba kureva kuti wisdom surpasses power. Kunyange zvakadaro. Uchenjeri hwomurombo hunoshorwa. Uchenjeri hwomurombo hunoshorwa. Namashoko ake haateererwi. Mashoko ake haateererwi. Izvozvi mashoko andataura pandangopinza president apa. Kana akatoteererwa anenge ari kutoteererwa kuti ndibatwe ndimbonodisiplinwa. Haateererwi kuti vanhu vatendeuke. Haleluya. Amen. Hey.
ichapter 5 kana kuti 10:5 yamuparidzi handikudai kuti uvere chapter 5 verse 10 inoti ndiyo here 10:5 iyo yataurawo zvimwe anoda mari haafe akagutswa nemari iwe shoko ndere chokwadi dai mari yaigutsa Bill Gates angadai achiri kushanda dai mari yaigutsa Bill Gates angadai achiri kushanda Elon Musk angadai achiri kushanda dai mari yaigutsa iwe vanhu vanoda zvakawanda havagutswe nezvakawanda zvavanoda vanoramba vachingozvida. Hallelujah. Amen. Just imagine. Amen. I am 99 years old. And ndine 2.6 billion US dollars my account. 99. Kufunga kwako ufunga ndicharama makore mangani mamwe ndiri mupenyu. Hallelujah. But 2.9 billion ndiri kuona fanika pasina ndiri kuda imwe kuti dai yasvika 15 billion pa 99 years inochiwana kana pfuma ichiwanda vadyi vayo vanowandawo muridzi wayo anobatsirwei ndo paunozoona wakombwa nevakomana vanenge vachida kudya mari yawanda saka vanoona kuti mudhara ane mari ngaswederi padhuze naye. Haleluya. Wauya pedyo newe sekunge vanokuda kudai zvokuti ukasachenjera semunhu mukuru unofunga ndine vanhu vangu chaiwo. Haleluya. Ameni. Unozonzwa mastatements mukutaura anozongopoya angasingafanira kuzikanwa newe. Wauti okay. Ndo zvamuri kutoita izvi. Amen. Vadyi vayo vanodi. Ende vadyi vayo kazhinji havanei newe. Vari kuda mari. Saka chenjera vanhu vaunofamba navo. Vari kukuda here kuti vauda mari. Vari kukuda here kuti vada mukana wokuti vaite mari newe. Haleluya. Apa pada mbogara pasi apa. Maadvisors mbogarai pasi. Muadvisor zvakanaka kuti vakuru. Vakomana vakudeba. Vakomana. Ende mukaramba mutambira padhuze navakomana ava vachakunyadzisai one day. Iwe shoko raMwari harifarirwe muno muZimbabwe muno. Iyo pano pana festi pana pashoko raMwari harifarirwe pano. Pane vanhu vakangomira pano nokuti ndo paari kutengesera. Pacho zvikutaurwa pana hazvide. Dai aigona kunotengesera kumasasa angadai atuta zvinhu zvakaenda. Kutiza shoko iri haridiwe harifarirwe. Hallelujah. Ndo shoko raMwari zvariri. Saka Pauro anozotaurwa acha vaJudha vaitaura naPauro asvika kuItali kuRome. Zvikanzi atoda kunzwa zvaunofunga iwe. Nokuti kana riri shoko rauri kufamba tinoziva kuti inorambwa kwese kwese. Haridiwe. But shoko risingadiwe nderipi? Ndo racho rinopa upenyu racho. Vanhu havaride. Hallelujah. Ameni. Why vasingaride? Nokuti Mwari haana kuvatendera kuti varinzwe. Saka havazi waMwari. Nokuti ari waMwari anzwa mashoko ani. Asira waMwari haadi. Saka kusanzwa kwaunoita shoko raMwari iwe uri panewe. Zvinoreva kuti hausi waMwari. Zvino kana usiri waMwari kunongova netu chete vane vanhu. Kuna Mwari naSatani. Kana usiri waMwari uri wani. Apa unoda kutuka apa? Handina. Ndo zvauri. Hallelujah. Ameni. All right. Chipedzisa hako naRuka chapter 24. Verse ya 13. Mwari vambotibatsira havo tiende kumberi neevhangeri yaShe. Asi nyaya iripo ndeyekuti varume tendeukai. Amen. Verse ya 13. Unoverenga zvikurumidza ndi? Pazuva iroro. Izuva ripi? Izuva ripi riri kunzi pazuva iroro vamwe vaviri vanga vachienda kumusha wainzi Emmaus? Izuva ripi?
Haleluya. Kana ukasatengera vhesi 1 zviri kwakumberi. Izuva rakanga raenda vakadzi kubwiro vachida kunoona guva raJesu. Vakaona Jesu asimo. Amuka. Ndodhei irori. Haleluya. Pazuva iroro vaviri vakanga vachienda Emmaus. Musha wainzi Emmaus wanga uri about 60 miles away from Jerusalem. Vakanga vachitaurira pamusoro pezvinhu zvose zvakanga zvaitika muJerusarema. Vakati vachitaurirana nekubvunzana. Jesu amene akasvika akamira nawo. But meso avo akanga akadi? Anga akabatwa. Saka havana kumuziva. Ndobva ati kwavari. Nai mashoko amuri kutaurana pamusoro pawaya. Ndeiko? Ndobva vamira. Vaine shungu pamwoyo. Mumwe wavo ainzi Cleopas akapindura akati kwaari. Koti ndiwe wega here munhu 1 ari ega muJerusarema asingazivi zvakaitwamo mazuva ano hauzvisi. Ndiwe wega usingazivi here. Ameni. Iye akati kudi? Zviiko zvakaitwa muJerusarema? Akati zvaJesu weNazareta. Ona kusaziva. Apa ari kutaura naJesu. Ari kuti ndiwani usingazivi zvakaitwa zvaJesu weNazareta. Why? Nekuti meso ake akabatwa. Saka haasi kumuona. Saka kuti umuone, kuti umuzive, kuti umutende, ndiye anenge atokusvinudza. Hallelujah. Yes. Jesu ati kuti ane zvako aive muprofita ane simba pabasa nepashoko pamberi paMwari nepamberi pavanhu vose. Uye kuti vaprofita vakuru nevabati vedu vakamuisa kumajudges kuti atongerwe. Vari kuudza Jesu izvozvo. Havasi kuziva ndivo vari kuudza. Hallelujah. Yes. Vakamurovera pamuchinjikwa. Isu taifunga kuti paakambenga ataura achiti kana shoko rangu richigara mukati menyu muchava vadzidzi vangu zviro kwazvo, muchaziva zvokwadi nezvokwadi chakusunungurai. Taifunga kuti ndiye achasunungura vaIsraeri pautongi hweRoma. Takafunga kuti tawana mudzikinuri ari kuuya kuzotidzikinura pautongi hwaana Caesar. Ndo zvataifunga. Pamusoro paizvozvo zvose handitoona kuti ndo musi waitaurwa. Ndo musi wanga amuka. Nhasi razuva retatu kubva pakuroverwa kwakaitwa pamuchinjikwa. Uyezve vamwe vakadzi vekwedu vakanga vafumira kubwiro vakatishamisa nokuti vakati vachishayiwa muviri wake vakauya vachiti vaona chiratidzo chevatumwa vaiti mupenyu. Vamwe vaiva nesu ndivanani vari kunzi vamwe vaiva nesu ndivanani vakaenda kubwiro? NdiPeter naJohn. Paya pakamhanya Peter naJohn, John akasiya Peter paspidi. Ndo vari kunzi vakaenda kubwiro vakandozviwana sezvanga zvataurwa nevakadzi kuti hamo muguva. Haleluya. Vari kutaura iye wacho, but iye havana kumuona sekusamuonawo kwamuri kuita izvozvi. Ndobva iye ati kwavari, imi vekusafunga mune mwoyo inononoka kutenda zvose zvakarehwa navaprofita. Ko Kristu akanga asingafaniri kutambudzika saizvozvo here? Agopinda pakubwinya kwake here? Ndobva atanga kuna Mozisi nevaprofita vose akavadudzira zvose zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. Akatanga kunani? Ndobva aenda kuvai. Saka Mozisi aitaura nezvani? Kuvaprofita vaitaura nezvani? Ndobva avadudzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. Haleluya. Inzwa vhesi ya 44. Akati kwavari, ndo mashoko angu andakakuudzai ndichiri nemi. Kureva kuti apa paakutaura navapa havasiri vese ba. Akavaudza achiri navo, apa asisi navo ba. Saka paari kuti ndakakuudzai ndichiri nemi, iye achitaura navo ari kuti. Haleluya. Ameni.
ndo paari kuvabudira pachena kuti ndakakuudzai mashoko aya ndichiri mumuviri wenyama sezvamakaita imimi. Saka ndakanga ndichakafanana nemi, but iye zvinezvi handisiri muviri wenyama. Ndakukurangaridzai mashoko andakakuudzai ndichiri nemi. Wakatiudza kuti kudii? Napapisarema. Yes. Zvinofanira kuitika. Zvakanyorwa pamurayiro waMozisi napavaprofita napamapisarema zvofanirwa kuitika. Ndakakuudzai ndichiri nemi. Papa akadzivura kuziva kwavo. Ndobva azoopena understanding yakureva kuti akavasvinudza kuti vanzwisise magwaro. Akati kwavari. Ndobva ati kwavari, ndo zvakanyorwa murayiro waMozisi nemuvaprofita nemumapisarema makanyorwa kuti Kristu achatambudzika. Kwakafa nezuva retatu. Zvichiitirwe Kuti marudzi ose aparidzirwe nezita rake, kutendeuka nokukanganirwa zvivi vachitanga paJerusarema. saka kuparidzwa kwokutendeuka nokukanganirwa zvivi hakuitwe kana Kristu asati atambudzika amuka kuvakafa. Ndosaka paakatuma vadzidzi pana Matthew chapter 10 asati afa, vadzidzi vakaenda vakanoparidza vakadzoka, havana kana mutendi 1 wavakauya naye. Vakatova kuti madhimoni anga achibuda tichirayira nezita rashe achienda. Zvikanzi musafadzwa naizvozvo, asi farai kuti mazita enyu akanyorwa kupi. Why pasina kuuya mutendi? Nokuti nguva yekuti vhangeri iparidzwe yanga isati yakwana. Saka iye wacho aiparidzwa anga asati afa, avigwa, amuka. Vhangeri inozoparidzwa amuka, vanhu voparidzwa kutendeuka nekukanganirwa zvivi. Maridzo iyoyo haitangire kuItali, haitangire kwaMarange, haitangire kuRoma, inotangira kuJerusarema. Hallelujah. Saka kana amuka kwakafa panoparidzwa repentance and forgiveness of sins, hapaparidzwe prosperity. Saka Peter akabata mashoko iwayo, anonzi toita sei nevhangeri yawaparidzai. Zvikanzi repent each and every one of you and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins. Repentance and forgiveness of sins. And izvozvo Peter akazviita paJerusarema because yanga yanzi it will begin at Jerusalem. Saka gospel yerepentance yakatangira paJerusalem. Hamene prosperity kuti yakatangira kupi? No one knows. Hallelujah. Amen. Patirunyero kupo rinoti yakatangira kuna America nekuItali. Ndoko akatanga prosperity gospel, which is not the gospel of Jesus Christ. Saka it's a gospel of another god, which is the devil. Amen. Gospel ya Christ is repentance and forgiveness of sins, which means it is salvation. I say enrichment. Hallelujah. Amen. Ndo gospel rani raMwari. Saka atiparidzire kuti vanhu vaite mari. Mari inongoitwa nyangodai neasina kuparidzirwa. Jesu paakauya panyika panapa akaona vanhu vaine mari. Shasha dziri nemari. Hallelujah. Akatokumbira mari akapiwa nedzimwe shasha dzaasingatendi. Gospel of repentance and forgiveness of sins. Yes. Paul says from 1 Corinthians chapter 15 verse 1. 1 Corinthians chapter number 15 verse 1. Now, brothers, I want to remind you I want to remind you of the gospel I preached unto you, which you received. Saka inzwa? Inzwa? What do you receive? You receive the gospel. You don't receive a car. You don't receive a house. You don't receive promotion. You receive the gospel. By this gospel, you are saved from your sins. Hallelujah. Otherwise you have believed in vain. Amen. For what I received, For what I passed on to you. I passed on to you. What did he receive? As The of gospel. first importance, So he passed it on to the Corinthians. What did he pass on to the Corinthians? It's the gospel. What is the gospel? for I received and passed on to you what is of first importance. What is of first importance? That Christ died for our sins according to the scriptures. He was buried. Which are scriptures? Moses, prophets, and the Psalms. Hallelujah. Amen. Which means the law, the prophets, and the Psalms.
they spoke about the death and the resurrection of Jesus Christ for the remission of your sins when you believe. That he was buried That he was buried and raised to life on the and raised to life on the third day, according to the scriptures. Those zvakaitwa pass on to the Corinthians napois. Those are kutaura pana verse ya 25 ya 1 Corinthians chapter 11. For I received from Christ, which I passed on to you. What did you receive? I received the gospel. What did you pass to us? I passed to you the gospel. 1 Corinthians 11, verse 23. Yes. For I received from the Lord For I received from the Lord what I also passed on what I also passed on to you. Anyway, what did he pass on to them? the Lord Jesus on the night that he was betrayed. It was the gospel that Jesus Christ died for our sins. When did he die? During the night in which he was betrayed. Hallelujah. Amen. Mwari ngaakuitire zvakanaka. Saka Paul did not receive a piece of bread from Jesus. He received the gospel. And that is what he passed on to the Corinthians. Not a piece of bread. Not a cup of wine from Jesus. He received the gospel. Amen. Mwari orugara kuitire zvakanaka. Kana vachida tinozoonana zvemande. Muchengetwe naShe. Muchiziva mashoko aya. Pedzana mashoko iwayo. Peter. Pedzana Peter. Nda kuti muzive mashoko aya. Ekuti muchengetwe naShe. Ndi Peter. Kana ndi Tito. Mwari anoziva kuchengeta. Hallelujah. Shikanoka sikatoni. 2 Peter chapter 2 Verse 9. Ishe unoziva kusunungura Ishe anoziva kusunungura pamwidzo vanonamata vanonamata Mwari, number 1. Nekuchengeta vasakarurama kuti vave pakurohwa kusvikira pazuva rekudi. Saka Mwari akudi akuchengetei.